Makadizve musisimeli, makadizve nyungurisei, atisei mabasa. Hodhi ichati rebei, kurekodha kunondinetsa. Nhasi ndatoti rega ndimbonorekodha pamwe ndikasheya nevamwe zvinogona kundibatsira. Ndiri mukadzi ane makore 39 years, ndoshanda kuJoburg. Ndiri muJoburg, ndoshanda ndakauya kuno ku2019 ndopandakauya. Ndine vana vangu 2 vasikana. Mumwe ndomuna 2008, mumwe 2011. Musikana mukuru atonyora form 4 last year. Mudiki ari kutanga form 1 this year. Baba vacho vakashaika muna 2014. Vakashaika 2014. So ndazouya kuno kundichishanda, ndakasiya vana vangu, umwe ndakamusiya naamwene wangu. Ndikazouya nehodhi ndakutaura kuti mwana uyu mabhini akazoita kuna amwene wacho, amwene wangu. Infact ndaamwene munin'ina waamwene wangu, amwene wangu chaivo vangu vakashaika. Munin'ina waamwene wangu aigara, vakanga vatora mwana uyu pakashaika baba vacho, vakabva vanditi ndipei tikubatsire, mbovatora mwana wacho umwe musikana muhombe uyu. Saka zvinazondiitira zvakanaka magariro avaita naye, mba ndazomutora mba ndamuisa kumba kwedu. Mba ndazoita plani mba kuenda kuchikoro kusvika anyoro form 4. Ndakazenge ndamuisawo pakamuka boarding kachipo, ndichingongwavha saamai kuti mwana ave ari safe, mose kana uri kure, kusvika apedza form 4 yake zviri safe. Ndobva azotorwa nehanzvadzi yake, ndoyakugara naye. Saka nyaya yangu iri pakuti ndine mwana wangu uyu mudiki uyu ari kutanga form 1. December ndakaenda kumusha, bva ndarasa mabhegi angu, zvinhu zvangu mabhegi angu akabiwa, ndingati mabhegi 2 ndo akabiwa. Aive nezvinhu zvemwana wangu uyu musikana mudiki uyu wekuchikoro, zvekuchikoro form 1, aifanira kutanga form 1. Saka ndakazononoka kubva kumusha ikoko, ndakumboda kupiya kuti zvinhu zvangu zvifambe. Ndobva ndazodzoka kuno ndakatanga basa musi wa12. Saka kuchikoro ndakazoita zvekutotaura naheadmaster pafoni ndichivakumbira kuti Mwari ndokupai musi wa1. Ndaiti ndaiziva kuti basa ndotambira musi wa1. Saka ndazosvikawo kunoku ndangoti dimbu. Ndazosvika kuno akabva achinja, akati ndokupa mari musi wakatanga basa, musi wa12. Apa ndakanga ndavimbisa kuchikoro kuti mari inouya musi wa1, mari inouya musi wa1. Ende musi wa1 uchi ukatokwana vakatoti kana 1 akatokwana mwana tomumisa kuuya kuchikoro. Apa inini handina kana plan kana kuti ndizive kuti ndinoendepi kana kupi, handitombozivi zvangu kuti ndichanowana help kupi. Izvozvo kuti atomboenda. Mama wangu akatozomira kuti mwana awane mabhuku nei. Inini wacho ndakanga ndisisina mari dzasisakwana, munodziziva mari dzedu dzechimadhumbe. Saka nyaya yangu iri pakuti ndanchikumbira kana muchikwaniswa vedu vendiki kuti ndibatsirike ndikawana kubhadharira mwana wangu. Kana paine anokwanisa kundibatsira ndobhadhara, ondibhadharirawo. Then ini ndikazotambira musi wa12 ndodzosa mari iyoyo inenge yabhadharirwa mwana wangu. Inini handikutoda kuti munhu andipe mari yake zvachose, ndinongoda kuti ndikawanawo anondibatsira ndobhadharirwa. Anongosenda mari, ndinongoti kusenda mari kuchikoro kuti mwana wangu asadzingewo musi wa1 because so far handina kana plan. Varungu vedu munovaziva muno muSouth Africa ava havanzwisisi, vatombobva kumusha kudai anenge achitokuona kunge usina nebasa rese kuti mukwerete futi mari panenge pakaipa. Saka ndikawanawo munhu anondibhadharirawo since due date musi wa1, then inini pandotambirawo musi wa12 ndodzosa mari yachona. I think it's $70. Kana paine anenge achikwanisawo kundibhadharira, then ini ndikatambirawo ndobva ndadzosawo mari nekwamuri. Ndinokusenderai pasipoti yangu kuti muzive kuti muone kuti handisi tsotsi. Ndikusenderai pasipoti yangu, then ndikangotambirawo mari ndobva ndadzosa mari. Ndiri kutokumbirawo ndashaya ndapererwa, moze ndaita madhays ndichiti ndoisawo dhiyo ndodiko, ndoenda kuna ani. Ndashaya kuti ndodii. Kuno kwatinogara kunonzi Highlands North muJoburg, hakuna kana kwazara vanhu vari kuno kwene handigoni chindevele, vazhinji vari kuno kumandevele. Plus varungu vedu ava haubvumirwa kana kubuda panze kuti utombonoona nevamwe, unongorimo mumagedhi imomo uchingodzungaira urimo. Saka ndakaomerwa mei ndachitokumbirawo help. Ndinodzosa mari but ndikutoda kuti ndibatsirwe kuti 1 uyu wandakanga ndavimbisa kuchikoro ndikwanisewo kubhadhara. Then kana ndaringotambira 12 ndobva ndadzosa mari because ndinoshanda zvangu, handidi kunyepa. Kushanda ndoshanda, mari yangu ndinopuhwa, handidi kunyepa. Murungu wangu haanisake kubhadhara, haikwane zvayo ishoma but anondipa. Meni kana zviita ndanchitokumbirisawo.